Atize maoko kativhure dare. Zakari. Right. Don't see what that is. Right. Where are you going? Sorry. This was 24 August. Nyarara. 24 August Manheru. Chakange takagara panzi nadzo vachibika. Ane mwana nje. Ane mwana ngabude nepanzi. Ane mwana panzi. Saka musi wa 24 August uyu adzina yangu zvairo vakaive nemhepo vakaisira moto kuitira kufoundation yemba patiri kuvaka. Saka moto yedza chimoto chakange chisingabude kunze. Saka tese takange takagara mufoundation imo inini adzina yangu. Saka ndakacheuka kumashure ndopandakabva ndaona pamba pangu pane yakareba zve1 meter. Ndopandakaona musoro waCharles Mate akamira pakuseri kwemba heji chimusvika muchesti muno. Saka inini handina kuda kuti munhu uyu ndakaramba ndakatarisa ndofunga distance yacho sezvakaita kubva pamusuwa nepamusuwa. Ndobva ndaramba ndakatarisa yakaita kafeeling kokuti munhu uyu andiona. Ndobva atanga kudzikisa musoro wake zvishoma shoma. Indobva ndangosimuka pandandakagara paipai ndobva ndaenda kuvhuranda remba rangu ndobva ndakufamba ndakateera chidziro chemba. Ndobva ndasvika paheji paipai yakakotama akaita zvekudai. Saka iye akanga ari nekuseri kweheji indiri nekuseri kweheji i1 meter kubva pandakange ndiri kuenda paakanga ari iye. Ndobva ndabvunza kuti Charles uri kudei, chii chauri kumboda? Ndobva ramba akanyarara. Pandakabata heji ndinoda kuti ndipeure ndimubate ndobva atiza. Ndobva ndadzingirirana naye ndobva ndanotsika dongo ndobva ndadonha kudaro ndobva akawana mukana wekuti ukuenda. Ndobva ndadzokera kumba ndobva ndabvunza dzimai chii chiri kumboitika pana Charles Mate wandikambobva naye kudare musi wa 9 January. Ava vakati ini kubva zvatikabva kudare Charles Mate handisati ndambotaura naye kana kuonana handisi kumboonana naye. Ndobva ndati handei kumba kwake ndiri murodhi kuenda kumba kwake ndakasangana nemufana wekukapawa. Mubva kuchishapere. Ndobva ndamuti iwe ndikapawa hero mamuri murima zvakanzi ndini. Ndakati ndiri kubva kunodzingirira Charles Mate apa ndiri kuenda kumba kwake izvezvi. Ndobva takufamba tese nemukomana uyo achikona kuenda pamba pawe ini ndibva ndakwidza kuenda kumba kwake Charles Mate. Ndakasvikonoka door 3 times haana kudaira. Door ranga rakakiwa rakaiswa cheni kii nekunze window rakavhurwa zvishomanana kuma7. Ndobva ndaenda nepaakapawa pasekuru mukomana. Ndobva ndati manzwa here nekushedzera pandachiita kuti gogo ipamba ndini ndiri kubva kunotarisa Charles pamba pake ndabva kumudzingirira kumba kwangu izvezvi. Ndavanza hama ita zvakanaka. Nguva handina kuenda kumba chibva ndadarikira kwaSabu kumene chibva ndamudza. Sabu kumene akabva ambofona kwachief hapana foni yakaita. Ndobva afonera kumapurisa achief hapana foni yakaita. Ndobva azitaura kufunga wakazvikona kwamangwana achikuseni. Asi kumanheru ikoko ndiri kumba kwaSabu ikoko vakafonera vakomana kuti vaende kunochengeta kumba kwaCharles Mate vamubate vauye naye kuvillage haana kurara mumba.
Saka ini ndakazoenda ikoko kuma 7 kuseni pasabhumaini. Charles Mate anakuwanika. Mapurisa akatumwa ikoko anakumwana. Vachitaura kuti Charles anakurarama. Saka akazouya kumanheru kwezuva raiteera racho. Ndobva akaenda kunoti ndanzwa kuti ndiri kunzi ndakawanikwa kumba kwaFred yakati. Usamurwisa ndobva azondifonera achiti Charles usamurwisa. Mari mwezi raya ndakazomuona ndakatuma ana emurodhi yemusango kubva kwandaiva. Ndakapisha chibaro. Ndobva ndamuti Charles siyana nekumba kwangu. Takamira sezvo tikaita Charles siyana nekumba kwangu. Wazvinzwa here akati enda zvinzwa. Ndobva ndapusha bhara rangu ndobva ndaenda. Mudzimai yangu. Vari muri Inyaya tikatumbisa yataisa chiketura chakaita. Iyo ndara kuramba uchinja pamusoro chakadini nawe mutaurwa eitokokana naye torishamisa vaitotaurira nyaya dzodzidzi chawaiti wewe vachikuti siyana kumba wangu uchiti wewe chii aiwa anokuti siyana nekumba kwangu takasangana aibvaisa bhara rake pasi abva ati Charles chakupunza ini ndakamba ndikanyara ndakupindura abva nyangwe takatobva kudaro tichatokutsvaga chiri kana kubva kuti chakutamisa tichata sei ndoda kutokupunza chiri inyayei iwo munhu yandopenga angangoti ndida kupunza iwo kumwa nyaya aiwa uyu kuti iwo uyu zvakadaro kuti anga ari mumba yekuvakwa adii moto usinga kudi kuzo but akazoita mukana muchirwa kudai akaona kuno munhu akamira ndobva akatenderera kuseri kuomba sitaura kwaita achibva aona iweyo apa pane heje ari kuti yakada kutaura heje ukada kubva wazotizaiweyo hatiwakati awakaona ndisiri musweki orai kopa akazoenda kunokogodza kumba kwako wakanga uri musweki wakutaura musweki chitatu wacho iweyo isitakaenda kugadhini chakagadhini renhindi club ndabva ikoko enini ndopanda zofunga ndati pane mabhanda ari kuda kuti kubhora mapasi 3 4 ipapapo kubva matongwa muno mudare nenyaya yababa patora nguva yakareba zvakadii vasati vataura kuti ndikupunza pane pandakambosangana kuti pindura mubvunza pindura ipapo pindura pandanapanda kubvunza wanenguva yakadiwa pamubari kubva iwo wabva mudare patora nguva yakareba zvakadii kuti usvike nhasi pavazoshama muromo kuti vakufunda ndopandikutaura pacho pandiwedzowedzo tanga wandipa kureba kwenguva aiwa pasina kureba kwenguva pamwedzi mingani kufunga kwako tombofuta kufungidzira kwako pawatongwa mudare pane patikamboonana tikatogotaudzana indora mubvunzo iyoyo pane patikatombonana tikatogotaudzana aiyo zvazi kubvira nguva ndikatonga mudare muno neimwe nyaya ino pane nguva yakareba zvakaita sei wakabva mudare rino wabva mudare rino aiwa pane nguva nguva yanenge chii pane panakatone gore ndigore kapera gore rakapera gore kapera ndikatokamuno January kabava mwana nayo shama ndikuzvireva kuti dai vaida kutaura madziro kuti vanoda kuuraya vaitadza here kutaura panguva yese asi nokuchikonzero chokuda kuti iwo wazowanika uchirega kugura rodhi yekuenda kumba kwani aiwa kweko kumba kwacho kwaigonake kokwendinoite chii ine mukadzi wacho hatiyanane hakikaasaona ikoko kwatinoendenda unosati unotozivana zvinokakwanisa amati last time pamukaisirwa chikwetura mamaite mamaite pamukatuma mudare ngeri muswei yadaishamadzani wani wake wani waefred fred ndoto ii wandikagaisa ne amai vaikuno amai vaikuno ambuya kuyaitoni
Amai. Amuna zia. Jenu. Wow. Pamuka pesa kwa sema sasa. Tauliza kama Tauliza kama. kapenda chipo. Angali kijoja. Aiwa chikomba Chan. Cheyu. Mbai muile. Kama isiye nazo kusipo. Hapo chakichipo kwa. Basa. Basa kaitika mna kuzisiba yote. Ayo basa kaitika baba mtamu ndio angao. Ndio. Makamwana ari kwetu. Mau gara muranda bangsa bangsa. Yo sen kazo. Wangu mdana. Wangu mdana. Mudzimai. Ayo wakabana ipa no kuda mwe. Sika imbai itu zvakanaka. Shani nganga kuirira nengona yakuti vakaimba. Kuchii naimba. Kuita sekondari. Emle. Ayo wakamdara. Uyu ndo wedana nega. Je, anopengera. Andari zvaito vanhu kuti vanozvina boko. Anopengera uyu anopengera kutora mukadzi. Paul. Unokudimbura muromo nokuruma uyu. Ngetauri nyaya ipere wenomba. Vasingaziva kuti nyaya dzaitika panyamombe pamama gore rakarini wakamboti kwakaitwa sei akaita sei mumwe akaitwa sei hakuna kuti hanzi amhini zvine zvikuitika munharaunda maubhezo aiwa nharaunda yedu once beaten, quite shy. Wakabatwa nomukadzi wouyo wakugariswa wakuonekwa futi uchinyangira. Very careful. Iwe zvichengete kana kuupenyu hwako. Kutaura kwakuita kawo kutaura somunhu akangwara anozvi but hazvina kunaka. Habarira kudhina kukana imba iche. Hapana chimwe chauri uda kungoti imba ikanyike chete. Dai mudhara akakubata nedemo. Dauka. Siyana zvamuna kuita. Siya vanhu havagare zvakanaka. Kune mumbengani yezvizvi. Takaurayira dzimwe mazvakera. Uda ndikudzokeredza izvo tokutorera zvauri. Takakutorera mombe mazapera kudzidzira. Danga rinofana kubva nezipi. Danga ropera zvane pamusana pezipi. Ndozvauri kuda chichi. Basa isimende bhutsu ndio inopera. Mira titaurirane chete. Akuramba shomero kudaro. Kukutsvaka kutaura nini. Zvichapera zvatikuita izvi. Wazvinzwa? Uri kudeisa. Hauna umbowo. Nini Wazvinzwa nditaura? Ndinozvinzwa kaya. Ndati. Mati muri kudei. Ndikati hauna chi? Hamuna umbowo. Nditaura. Ine chikumbiro kudaro. Uyu ndabviswa muarea mandiri. Gore rineri. December hatozvidarika asisi. Aiwa inini handidi kuti uite zvinhu izvi. Ini ndo chikumbiro changu chandinayo. Atambirira. Dzidza kana chinhu chikukanga kupesa chingoti upesane nemunhu bete kuti usiyeka mukadzi wako zvadaro. Nokuti mukadzi wako ndonzinza. Mukadzi wako ndonzinza.
Beta kusiya mukadzi. Kana kuti yaumita inonzi kuthreatena kako. Bozi ndu kana wati beta December mdara. Andinofana kuti kamukonde yakawanda mu December kongo unotaka kusvika. Ina ndifuna kuti uite zvo. Ina ndifuna kuti uchise munhu. Kugadzirirwa ngozi mumusha nemukadzi. Mupedzese dzinza rese nokuda kwomukadzi. Tozvamuda kuedza kuti taure. Unoona ngani mudzimai? Mune wani. Amai. Ite zvakanaka. Ndikuramba ndikukunyengedzedza ichichi. Handina zvandinomuita. Mapana. Chiudze. Ndiyakuita sogara chinoshungurudza noitorima. Iye ndiyachatotadzawo kugara mufite cheupenyu. Nokuti ndiyakutondishungurudze nandinakana nyaya ndina zvandinomuita. Mapedza kutaura nezvi. Handitombotaura nekana kumuona ndingori pamba handina kwanditombobuda. Iwe kwanaka. Nenda manheru. Wakuenda paizvi. Because the next thing ukurepa. Niye last kumbona chinjo chisi chako. Ukurepa pamezvo. Iyo mdaka wakonani. Waina. Uri ndurani kandosa wavadzimai wako. Madzimai ava. Vari kupi? Akaenda Kuipi? Akavadzinga kuita nyaya. Akaenda kunyara. Mkuruka. Kuberegero nomoko. Last uregero ngaro kupedzesera. Iwe wakwira dare. Dai waigona kusova maissues ako wadai wakaita kumba kwako. Kana waya kuno unoda kuyananiswa nesu. Isu munharaunda medu hatina vanhu vakakavadzira. Handiwazvinzwa. Kana waya kwatiri katina tiite basa redu nemari. Ungadai wakapedza wega. Kuberegero shamara kugara zvakanaka. Wazvinzwa. Iwe fuga mamani mama. Magara beni mama. Mama. Kulama. Yeah, so. Mtaja chipamidza futi. Aujombera Shamai. Vuma kuregerera. Tinopinda mumusha. Wazvinzwa? Vuma kuregerera. Ukaomesa mwoyo zvauda kutatiza izvi. Unopinda mumusha. Wanga wagona kudarira mambo. Handiti? Tusati takubata nzei. Siyana zvekudana. Wanga wachembera zvakanaka imwana. Achakati. Aina mugara zvakanaka. Vanhu. Zvamataura ndazvinzwa. Ere unotsainawo. Unzvire mari yake dare. Wazvinzwa? Wazwe? Ndaenda. Ndinanzwa 18 wanzwa mdare. Mai mwana uyo kwa. Atembulala ndiki muno. Unokutomboera me. Achakati ende kumba. Chatuma sabhuku ayo nomudza zvakakwana. Maanogona nebandazira handizvo. Manzwa? Kasi musapare mhosva. Manzwa kana zvikuudza madzimai. Manzwa mai. Ndino urombo kana ndataura zvakubatai. Imba sachambo kuita ndino urombo. Ende mugara zvakanaka muri. Handizvo? Sunga ine. Uye nemari iwe. Sunga yazvakati.